Basura. Basura. 그래 이랬어. 뒤 몸 잘하는 분다. Lamine. Nyama changa. Anambuya. Mara ni mazambi anamari mara ni anambuya wewe. Ngatichi vhureka naye. Anambuya mangeta. Ajirese yono isori muno. Sirakuti yazotora kwaisha mutumwa. Chikonzero chaakaidzira masasi nemunun'una wamasasi nemhuri yepamasasi. Chii yauraitiswa mamusoroetsamami mahedmen yesu ari wakokwawo ishe masasi ndevagarisani. Kutanga kwehistory yacho ndekuti unofunga nguva dzanyakapene kana kuti endi yeutongi hwagandidzanwa. Masasi wakakumbirwa ndivambo Marange kuna babake Mutambara. Uyawo ugare rutirwe kwangu kuno kuti uzondobatsirawo kudzivirira ashe. Ingapo nguva iyoyo ashe amutonga yekutanga muhondo dzemadzviti. Masasi wanga aine bhuku rake mhiri kwaodzi kuarea dzawo idzodzo idzo. Asi kuti uchisiye nzvimbo yako uye kwaMarange usina kwaunopiwa hazvichanakiba. Unochizondokupawo nzvimbo younondoemberwa sekuemberwa kwawaiita uri mhiri kwaodzi semwana waMutambara. Saizvozvo masasi wakapiwe nzvimbo bhuku raainaro kana raanozogurirawo mumba mwavo. Asi iri nhau yekuti munogarisana munozobatsirawo ashe kana madzvita achinga ouya. Ndiyo yanga iri nhau huru. For sure madzvita akazouyawo vashe ava vakatorwa zvavo vakabva vatorwa nemhuri yavo yese kubira Sawe. Hapana vawe nguva yaashe iwawawo wakazosara. Vese vakasvosva kubira udzi. Ichiendepi? Kuende nemadzviti. Vaendepi? Kuende tingadoti kuna Chipinge Chimani panga kuriwo kwainga nemuzinda mukuru weChichangana. Alright. Madzviti eChichangana. Panga painowo madzviti eChindevere.
madzviti echichangana. Changana ndiwo mandere ino. Ipa Sohlangana ndio akauya akatungamira madzviti ake kubve kunana Chaka. Chaka unoona Sohlangana zvakaita history. Chaka chinyi zviya. Right, saka wakazobira achiuneino ndiSohlangana achibva atangiye Gaza Empire ndiyo ine madzviti airwise kusvike kunoko. Wakazobirawo kubve kuSouth Africa ndiMuzivikazi anhu ake akachibva ati Mandere asi anga asikachati maZulu aChaka. Wakazoti Mandere aitungamirwa ndiMuzivikazi. So nenguva ushuwa madzviti aya akazouya ndokuvataka vashiva mutono aya vanga vatore chigaro changa chakasiyiwa ndiAshe Agwekwe mwana waGandidzana mumasureni anga akaiswawo panzvimbo itakuti pakati paMangure naNyamasoka ndiyo yakairi nzvimbo yaAshe Agwekwe district yawowo kana kuti dunhu rawo. Ashe Agwekwe aizikanwa semukadzi wanga akashinga wakarwisa ana Chiruka nhasi kuna Mwanasawo akakunda Chiruka. Chiruka achibva atizepo anyiswa Chiruka yaAshe Agwekwe aya vachibatsirwa ndiIshe Mwazikanwa naIshe Majecha nerimwe gama raizodiwosho Chibocha Chidisho. Vanga vauraya ingati baba mukuru wedu kana sekuru akuru edu Nzvenga abana Gandidzana. Saka Vashe Agwekwe vaizikanwa semurwi chaiye ndivo vakatange kuiswa ikoyeyo kuchengete dunhu riri pakati paMangure naNyamasoka. Vashe Agwekwe ndiko kwavakafira. Vakaikwe mubhuku retingati nhasi ngereMwadhaure. Ndo muna Ashe Agwekwe mapfupa avo nemwana wavo Nyakusungwa nemurume wavo Chitsa vakaita ikoyo. Ndo vanga vari vachengetedzi vedunhu iroro. Madzviti nguva yaAshe Agwekwe havana kumbozopindaba ngekutya vazoti Ashe Agwekwe aya ndo vakakunda Chiruka. History yaChiruka inofunga vazhinji vedu vanoiziya anhu anga apaza kusvika pana Nzvenga Chiruka baba ana Gandidzana kunana Sawe mukase hiyo muno muMamarange. Saka Agwekwe aityiwa. Pevakazofa mhuri yavo ndiyoita kuti nhasi mhuri yaMushunji inobva pana Nyakusungwa mukorore wavo. Mhuri yaMushunji ngekutya madzviti aya mai yavo kana kuti mbuya yavo afa yakazoti mama isu tibvisei unei. Ndo paakabviswa kwakuchuye kwavakugara nhasi vakapuwawo mabhuku avo akati koti. Uku kuchibva kwazoiswa Ashe amutorwa ekutanga etakuti ndiwo akazorwisana nemadzviti akakundwa. Etakuti ndovanga adaidzirwa masasi kuti uye ugare uri kuno uzobatsirana naAshe aya. Asi iwe tinokukombanzeta ndikukupawo nzvimbo yako yaunozoramba uchimboemberwa semwana waMutambara. Ndiyo history inini endakapiwa ndivasekuru vangu Ishe Hama vachiti ndo matangire eushe hwepakati paMangure naNyamasoka. Ashe ekutanga mwana waGandidzana ndiGwekwe, vechipiri ndiAshe
tisina munhu wetinoona nhasi vakatorwa vese nemadzviti. Taindotaurirwa kuzi vanga vakura nevairwara vakatorwa nemadzviti aya akaendwa navo mukanzvimbo ketinoti tsetsekete vari muna odzi chaizvo chaizvo. Rainge sango raizi musapindemo, hamurimwi, hamugarwi, kuti ndo mwakazourairwe kana kuti mwakazosiyiwe varwere nevakwegura vaizwa vakasiya vasukirwa pamiti kuti vapedziswe neshumba. Haikwedio kwaingawo neshumba chaizvo chaizvo zvisizvo kunyepeya zviya, makomo ainga neshumba. Vasha mutonwa vatorwa nemadzviti vakundwa ndopamasasi shuwa vakarwawo vachitsigira washa amutonwa seassignment yevanga vatorerwa kuti uyai muzotsigirawo asha amutonwa. Pakaite trust asha ino masasi munhu wetanga takati kuzomumirawo naye kurwise madzviti wakliwa nemadzviti. Iwe wakona mwashomanana wako pane vazhinji vandorawo muhombeyo nemadzviti wombosara wakabata. Saka masasuro vana baba mukuru wake vakasara vakambobata dunhuro iro. Inini ndio zvetakataura zvichizi saka petinozounza amwe ashe tokuzanga twaisenzesa asha ndio unochizotipa ndimambo nguva iyoyi. Wakachizoteera asha mutonwa yekuurawa nemadzvita ndimai agarwi asha ahute aitiwo kuna mutonwa yekutanga yanyaya kana kuti atete kumba kwauye. Saka tozanga twaishandiswa ndasha mutonwa akangodzisarasare mudzimba ndinotaurwa kuzi twakambusiwa twakachengetedzwe kuna masasi nenguva iyoyi. Pakazouya asha ahute mutonwa kuti vaende kuita mutonwa wechipiri, asi mukadzi waMatiza waizi Chari. Asha mutonwa yaya kana kuti asha ahute aigara muchipariro umu ndio manga achigara akarohwa ngemukorore wepaMatiza. Mukorore uyu waizi Bhanyamanya. Wobva afa iwo wobva asara asina murumeba. Chibo chachoti ashe aya anofanirwa kuendepi kogare nhaka yeumwe wavo obva akanyaenda nemadzviti, asi haangaenda asina murumeba. Chibo chachibvumeba. Saka nepaMatiza chitipai munhu wetaakupe mukunda wedu kuti achienda nemukunda wedu kotonge dunhu rakatanga riina asha agwekwe pakati paMangure naNyamasoka. Dunhu rakazotorwa neasha amutonwa yekutanga pakati paMangure naNyamasoka. Chitipai munhu murume unoenda nemukadzi umwe wemukunda wedu asha ahute. Panga pamboparwe ndaa apa yeropa. Tikazi asi tisati tamupe mukunda wedu pane ndaa yeropa iri apa yekufa kwaChindoni waigarawo mubhuku raNyachitu nana Domba Chitupa mberi kuyo. Matiza nguva iyo hanga hapana wainga nepfuma. Asi atingandombi mukadzi musati mwabhadhara apa aiwa tipei ng'ombe dzekubhadhare ropa raitike mumusha mwenyu mwatemana pachenyu.